Guys, yedu yekujaira kumuka masikati iyi tichafanira pano baby ita kuti vurado panapa zvapanoitwa guys. Panapa panomukwa makuseni, panodyiwa, panovhurwa kitchen kuti mudye breakfast na 7 pachibvarwa na 10. Can you imagine no it's to 10 tatakafanewo tatofana kutomhanya kuti tinorwa breakfast. Hey, look at this view guys, look at this view, beautiful view. So we need to kumhanya kitchen iri baby. What's that over here? Alright, yeah, alright, good. So unobwasiya ichi chiye chakanzi please make up my room. Saka vanouya kubva clean this way baby. So guys, tanonoka tofana kuti timhanye kitchen kunodya because no kune chikafu chemahara. Alright, takachibhadhara. Alright, like chiri part of the package. It's chakachemahara baby. So if you want if you want to kudya uda kutenga kusamwe ichi unotenga, but isati kamborege chikafu chemahara kachi chichienda isi takavata guys tikateka tinobvunye package yatakatora takabhadhara nechikafu ne breakfast lunch dinner. I don't like zvinhu zvamahara because I don't like zvinhu zvamahara. I don't like I would rather pay for something kusara ndiri broke than kuwana zvinhu zvamahara. No, it's a big no baby. But anonoka baby, we need to kasika because guys takasvika chikafu tapera vetenda senakarega iyi tanonoka jera kuvata imagine jera kuvata imagine jera kuvata. So guys, you see this mugonoshandiseri kwavanhu vacho vane maana kuti asize kuchechi ndo pasi yekudya everything zvaunenge uchida kuita ndozvinozikanwa kuti wakabhadhara ninzi all inclusive. Saka zvinozvisiyana nenhangisa iyoyi ndeyo all inclusive indoitwa everything kudya kunwa chichi everything. Chandamonzwa kuda pangoendada apa tinoda kuenda kumahorse riding. Hatiwanzi kupudza tiwanzongozvokupai tisina kupodza, so taisa kuti amuna zvinzi ino ungoiva kutina zvemahorse riding. Chanotamba nekamba swimming nekambo. No, tata tisikuvaudza kokuzokangano chiro varungu vari kureruku vanotorionazvo zvimarest beds. Guys, isi tisi tega vatema pano and tisi tega the youngest people pano titovakusvoda sokuti nai isusu vanhu vatema tikutsvake pavarungu vari kudya mari dzavo. Zvinoshamisa kani, zvinoshamisa, zvinotisa kubvunguza pamwe chete nokukahlamadza. So guys, tanonoka kunozvika but yeah, tatosvika zvedu parovhara na 10. Oh my god. Tapinda murestaurant manje taita lucky yanga isati yavharwa. Umo unongotora ndiro yako woita inonziyo self service. Unenge uchikufamba uchivhura magangu ayo, mabheseni ayo, uchiona kuti zviri umu ndozvida here, zviri umu handizvidi here. Saka pandaona kuti rega ndimbopota kuseri mudiwa wangu ndimbonombona zviri kuseri, iwe uchiteverera uchipakura. Manje uma mulimiti wechikafu unenge uchingoisa chikafu chese chaunoda ko. Handi unenge ukabhadhara mari dzako, unenge wakabhadhara mari dzako, kwai idlai mafinance enyu. Saka unoisa chikafu chaunohwa kuda uchidla, hapana anolimita mumwe. Kana uchida kumwa zvinomwiwa futi zviripo zvinomwiwa. Makuseni toenda kubreak, masikati kulanchi pane marestaurants akasiyana siyana. Unongo unopinda pane restaurant yauri kuda. Manheru futi uenda kudhina. Masikati ese unoswera muchitenderera muchipinda murestaurant. Kune imwe one restaurant yemasnacks yekuti unongopinda ikoko uchitara drink rauri kuda, uchitora masnacks auri kuda, uchifamba uchidya. Onai chimoko changu chiri kufamba chichipakura. Honai chete kubatana kwachakaita pandakapuwa mukadzi apa. Alright, tabva tatenge chinoenda kunodya hedu. Ichi ndo chikafu chega chatangoti ndo chatokwanisa kungodlawo icho chizvishoma shoma izvozvi. Tikati ngatingodya zvedu zvishoma shoma izvi. Tingadya chakawanda tochidiko sevanhu vapotsa vanzvengwa nebreakfast. Time dzadzoda kukwana dzekuvharwa kwekurestaurant, asi tangoti ngatingononga zvishoma shoma izvi tingodi tingovaraigwa. Tichakuratidzai zvizhinji zvatinenge tichiita muZanzibar. Aya anongoriwo mawarm-up hatisati tatanga. Titori nemwe content yatashuta yangosarwa kungoti tingoposta chete. Saka please rambai makabata
muchaona zvizhinji. Tichakuradzai zvakawanda nemaactivities akasiyana-siyana nevuryo hwakasiyana-siyana.